kushandiswa mahara every day here basi. You see it? Sawa, no chipe. Into zodzoka. Ndimanye. Mari ndo naye mambe. Ayo aka. Inzwaka. Adati uende asati atoisa mari so. Semurungu zvako ndezvozvo. Ini ndoda mari yangu chete. Angangopota kauchi every day kausina munhu pemari ndo ndikachiimba mangu. Saka ndoona kupi pakati pemwedzi mari. Nda mari. Izvi zvako zvekuti unoiona kupi oro chichi handinei nazvo zvibosi ndoda mari. Every day uchiuya. No money. Saka ndosavheka nechii. Saka okay. Handisongoda kanonzwa okay. You're baby rangu. Wandiziva from long time. From long time. From long time. Chikundipati from long time chikupa chiso ndipani ndikubate bhuku. Andikusiene mari era. Kuti ndikubate bhuku anti which means from long time hauna chauchi chaubi. Zvatanga vasikana. Zvakaoma chakaoma. Angoitisa pamara. Zvakaoma. Atakaura. Andikisa ngambo chenge ndongazi. Shuwa. Aiwa kana. Zvanyanya nakitska nyanya. Kadzi murume yachisafa vanhu vamuzisa namutombezo. Aiwa regachisenga zvese. Ini ndakuenda wona zora mno. Ndikukusiya usina munhu pamari shamwari. Time dziri kutoenda. Handisi kamba kwadoka. Aiwa shama chabo chinje kuti unonipa ndinochengesa ndinowana mari. Aiwa. Wachiita nacho. Chipisa bhutsu. Aiwa ka bhutsu uzadzota mari here. Aiwa. Bhutsu uzadzota mari here. Aiwa. Kosaka ndonda ndifamba naye manje. Ameno, kana zvikuita kwa shamwari nditanga usime pakandisina chi. Chingouya unotorera venechi. Aiwa usada. Mari uya ndikubvunza dzako. Sanda kwina sina bhutsu. Kwewa lokato. Mari uya unotora bhutsu dzako. Eish. Sas. Seko mapeo. Chinokuta Hivi. Kuchoka choka. Wanguka. Anyeendera tokudza. Andikuti. Anoketa kambebi kake paside papa. Yes. Wangu ini unoona ndinasina kuomeka but kari kutondimanda cash every time pandoenda akono. Anenge aitongondibude bag, unoona? Nezvimabasa zvedu zvatoshanda apana kana cash. Andizondoita Saka ari kuti chi. Hanzi tonodzimba mbana landlord. Ona utara uri munhu ane wifi zvaona. So wona zvawakuita manje. Wifi yako ikaziya zofamba sei. Muzati varumika. Vari. Saka uona wakumakisira manje muwangu ona wakumakisira. Aiwa ati varume ndo zvinoitwa nevarume utaza kuti murume. Zvinoitwa nevarume. Uzioni. Badani waizi. Kugadzira musangano amusi kubatika apa kune muchato womwana wamaimfundisi ndimi nogona teko ndiani achaya achiitira mwana wamaimfundisi teko imiri munorigona musingai kuchechi asikana asikana sikuita nabumabhawu so handinondimirira mushe kumba wakatondibvisa pana mwari cheko chaipo zvavakuita zvavasisi kuita mushe havasi kudzoka kana kumba zoti andikakwanisa kuzitsanangura zvese ndozvinzwisisa asi hazvikuita sekumira pakubakwai kuti mwari ndianoti wirira hondo dzese asi hatingadzikurukuri pano tichazotaura mozoya kumba tonyatsotaura tozvisa kuna mwari nokuti mwari ndianorwira hondo dzese ari semwana
Arwadza. Adiko. Asina. Zvinongoitika mulife asi singafanira kunge zvichizoda. Nyaya ndakazwa namai yokumba kwenyu kuti vari kunikana chero kuya kuchechi nekuda kwezvito zvizvi. Singazivi hangu kuti munomboshwamisa sei mazuva ano. Aiwa, kana mitaura muchidai makutondirovesa nehana. Aiwa. Serious? Ini ndakutadzisa munhu kuya kuchechi. Zvamunenge muchiita mune muchiti mukugona asi munenge muchikanganisira mwoyo. Saka munenge muchiita zvinhu muchiti mukugona sometimes zvichitorwadzawo mwoyo. Saka ipapo manje musadaro. Ya ndirambe kuti mukadzi wako anenge akauya kwamuri akaexplaina. But ini handisi kuti munoona dzimba idzi dzinochengetwa nekuenda kuchechi. Kurikidza kuenda kuchechi. Saka inini ndikati mukadzi wangu asachaenda kuchechi. Musha wacho kuchengeteka sei? Asi kwena kuti machasaenda asi kuti ari kutadza kuya kuchechi nezvamuri kuita imi zvikumutadza kuya kuchechi. Musaite izvi zvoti mukadzi anopedzera pamberi paMwari. Nokuti imba chaicheka inovakwa nemukadzi. Mukadzi ndiye anogona kuunza mablessings mumba. Kana akabatikana anonamata sei? Ndosaka ndati zvidiki zvamunoita izvo zvamunoona kuti hazviita sei hazvirwadzi but mwoyo wenyu zvinenge zvichimubata. Unonoka kudzoka kumba chekunoita kuti mwoyo abatikane. Ini ndikutaura nemi because ndiri munhu akacheka. Asi kutaura kuti ndikukufesai kuti ndikukujaja yakatokuita iro. Asi da kugadzama kugadzirisai kuti mugare zvakanaka musazoita semwoyo wenyu kufarawo. Ane problem. Because ina anambondudza kuti pane nyaya iri kumunetsa. Ndokomona akagara asingaende kuchechi. Ina handizobvunze. Munhu angatadza kuva free kuudza chekuti hazvakuita zvinhu. Inini murume wakaenda kutadza kuti free kwa. Zvinoitika anenge achitokutya ipamwe munouya muchimutyisidzira pamwefanira kuti ozoti mwoyo wenyu anofanira kuti feelawo comfortable. And communication is very good because iye chamuudzawo kuti hafanira kukutyai. Chaya kumba kutaura nemese muripo azive kuti communication yakakosha kuti imimi hafanira kukutyai. Ndirimo asikana ndirimo muzviraundi. Usikuona kana smart here. Ndakazvibatira nenhama. Ndakazowana ane bag. Iye. Aiwa anakumbira mena 2 minutes kuti ndaiyatenga. Anokadeta. Ukati sawa uyu andimuratidza anozonditorera. Ndanichauya zvokudza ndachitoemba kwenyu baba. Ndachitouya zvokubatisa.com chiri kupisa ichocho. Ndatoshakana kuti medisa warwa. Tisi charwara here. Aiwa, tisi charwara. Ndani kandibva ndafunda. Andizona chimwe kana tinazogara. Tisi chagara. Ndikudze futi zvinhu. Alright, matebasi mandudza vasikana regaende vanhu zvekundau.